Awusu kwadziwe. Oh, asu yona the odds. Oh.
Ungwira tsitsi gezi. Temba Chivi kwemba chaigo chomutumo vakomana tasvika pazvinhu zvedu motiziveni tatoni kutambe musangoburaya vanhu regai ndimbe ini Pane zamba. Tinosimbosiridza wani. Uvepo ndiye mugaridzi wepo wamwari uri panandi. ndimi makamboenda zehove kana zvatibvuva inonetsa nai mabhonzo Moro zamwari moro iwe Moro shua oh. Kapanani. Chitotore. Chigadza. Maita Pita. Voka Davira. Ndonzi gogo morombe. Kwa shirasha. Na amoni. Inde gogo bundu. Kwa mtizigwa. Kwa Davira. Merulidzai. Gogo mbuya machenjeze. Maishingaerai. Machenjeze. Amen. Indonzi my promise chirasha. Ndonzi my promise chirasha vekwa Davira.
Inonzi mai Bevan Madobi. Ndiani? Inonzi mai Anenyasha Tapera ukadavira. Ndembe ya Prince Maitkano ukadavira. Indonzi mai Maregere ukadavira kana kuti manjenjenje ganda remabheri. Moda kupinda. Inoitwa Maitami kana kuti mai Makuvire vekwadavira. Maijandura kana kuti mai Colin vekwadavira. Kupinda yo tauri zvi. Pakaipa. Inonzi Edis Fure ukadavira. Ko imi monzani? Mai Funge wekwa Madobi. Ndiani mwasara? Ini ndinonzi mai Zuwente. Vadumwa ivavo vaera moyo. Man'uve mutipo usina vamwe une kisi. Guys, ndinonzi Joyce Davira. Tisu vane yese. Tisu tinoti tikanzi Davira itinodavira. Amen. Ini ndinonzi baba Anenyasha. Ndini ndinoita nezve izvi this instrument. Handimborizi. Yo mudavire iwe. Mira udavigwa na uyu chitanga wataura kuti nonzani. Ndoita naso ukadavira. Timboridza itinzwe. Papa kunakidza zvapo. Ndinapa ruda kutozobaita. Pano vanoitwa Eldridge wove pano padavira. Iwe unoridza ngoma. Chimbonita dhudhura kwekupedzisira iyo. Iyi. Hwamanda. Tonova 32. Nechingoma chacho chiriita. Hatikuoni zvo. Kuti zvotambwa sei? Havavatizi. Saka guys takumboridza zviyona ndichi. Methodist Hwamanda. Ava ndio kumethodist. Methodist. Saka pale papa ndipo Methodist. Aiyo. Vari pano ndo mawisiri. Vari pano mahwisiri. Saka tikamboshanda nevanhu vekuZayoja, tosara nevanhu vekuSDA. Ndokwazvinoisa kuma Methodist ndo mawisiri here futi. Wisiri ndo Methodist. Saka takumawisiri rova tinzwe.